tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino lombondiwike ndimwimo tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi sei vateereri? Makadi vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda. Zvidzidzo zvatiri kuita muchirongwa chino cheSecond Coming munogona kutozviona mazuva ese. Kune nzira dzakati kuti dzamunogona kuzviona nadzo. Vanogona kuenda paYouTube, munonozviona zviripo paYouTube. Try Second Coming of Christ paYouTube kana kungoti Pastor Rhodzi and Pastor Betera. Munoona zvichibuda nemisoro yenyaya. Kune zvimwe zvatakaita kumashure vamwe vazotangira pakati munogona kusangana nazvo ikoko. Imwe nzira zvakare yamunogona kuwana nayo zvidzidzo izvi zuva nezuva kuzviwana pamaWhatsApp. Vari pamaWhatsApp munogona kutibata motumirwa pamaWhatsApp. Toda kutenda vateereri, pari kutsanangura mufundisi pamaWhatsApp imwe nzira iri nyore kwatiriwo nekwamuri kuti zvive very effective and zviri cost effective. Tinenge tichikumbira kuti muende mumaWhatsApp groups, zvinotirerukira kuisa mharidzo imomo. Plus pane mimwe mibvunzo yamunobvunza kwatiri, but mibvunzo iyi inenge yakapindurwa mune zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure. But maybe munenge musati majoina program kuziva kuti chidzidzo ichi chakaitwa kare. Saka zvinopedzisira zvaakuita kunge tisiri kupindura mibvunzo yenyu nekuti hatigoni kuramba tichidzokorera chidzidzo vakatanga nesu kumashure vanenge vaitoziva kuti nyaya iyi yakadzidziswa. Saka kujoina maWhatsApp groups kunoreruka kuti muwane zvidzidzo izvozvo mibvunzo yenyu ichipindurika. Ngatifambe mufundisi. Tinotenda tine musoro wenyaya nhasi uri kuti iwo ungazive sei kuti Chechi ine mweya waMwari. Ndizvozvo. Ndo musoro wenyaya watiri kuda kuti toda kuti tibva tapinda muchidzidzo icho. Zvakakosha kuti tizive nyaya iyi. Zviri kubva pakutaura kwatinoita vateereri muchiisa mibvunzo kuti but chakakosha hakusi kwekuti here pane mweya waMwari ndo panenge pari correct, zvimwe zvese tosiyana nazvo. Pfungwa iyi inenge ichibva pana Romans. Pastor, torai bhaibheri renyu tipinde mukati mechidzidzo. Tinokurudzira vateereri edzaiwo kunyora mavhesi patinenge tichadzokorera kairi paya. Zvinonyanya kupinda mupfungwa dzako ukanyora wega mavhesi kana paine mukana wokuti unyore kudaro. Romans chapter 8 verse 14. Varoma 8 verse ndeya 14. Nokuti vose vanotungamirirwa nomweya waMwari ndivo vana vaMwari. Bhaibheri riri kutoisawo pachena kuti vanotungamirirwa nemweya waMwari, the Spirit of God, the Holy Spirit, ndo vanonzi vana vaMwari. Saka zviri kubva zvaita kunge zvinonzi munhu ukangoziva bedzi pane mweya waMwari zvatonaka.
Saka muri kuona mufundisi, nyaya iyi yakakosha kuti tione kuti unozoziva sei kuti pachechi apa pane mweya waMwari kana kuti munhu uyu ane mweya waMwari, because bhaibheri rabva ratoti pane mweya waMwari ndiye atori mwana waMwari. Saka zvakakosha because ndofunga ndopangatoda kumhanyira munhu wese panenge paine mweya waMwari. Saka maitiro atoda kuita vateereri, toda kuongorora mumwe muenzaniso uri mubhaibheri, maitiro akaita mweya waMwari pamunhu iyeye. Zvinogona kubva zvaisa pachena kuti ungazivo sei kuti apa paita mweya waMwari. Munhu watoda kuongorora nezvake muchinguva chishoma shoma ndimambo wekutanga wokwaIsraeri ainzi Sauro, King Saul. Ndoda kuti muone tiverenge nyaya yake, inowanikwa kuna 1 Samuel chapter 15. Munogona kuzoverenga chapter yacho yese vateereri, 1 Samuel chapter 15. But mufundisi verengai verse 1 kusvika pa3. Samuel wokutanga 15 verse 1. Zvino Samuel akati kuna Sauro, Jehovha wakandituma kuti ndikuzodze uve mambo wavanhu vake ivo vaIsraeri. Naizvozvo zvino chinzwa mashoko aJehovha. Zvanzi naJehovha wehondo, ndakacherekedza zvakaitirwa Israeri navaAmareki, kuti wakavadzivirira panzira nguva yokubva kwavo Ijipita. Zvino chienda undokunda vaAmareki, uparadze chose zvose zvavanazvo, usavarega, asi uraya varume navakadzi vose, navacheche navanomwa, nemombe namakwai, namakamera nembongoro. Ndimambo aitumwa kunoita basa naMwari, pastor. Saka anga anzi mambo Sauro, pane zvandakaona zvakaitwa nerudzi rwevaAmereki pamaibva kuEgypt. Ana sekuru wenyu pavaibva kuEgypt vaivadzirira kuti vasafambe rwendo rwavo rwekuenda kuKenani. Saka it's right time manje enda unoparadza rudzi irworwo rwese, mombe dzavo zvese enda unoparadza, usasiye kana chimwe chinhu. Pfungwa iyo yaive yambotaurwa naMwari kuna Deuteronomy 25. Verengai, ndamuda kutaura pavhesi 19. Imboverengai Deuteronomy 25 verse 19. Deuteronomy 25 verse 19. Yes. Zvino kana Jehovha Mwari wako akupa zororo pavavengi vako vose vanokupoteredza panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako ive nhaka yako, unofanira kubvisa pasi pokudenga zvose zvinorangaridza Amareki, usakangamwa. Mwari anga akatofanotsidza nyaya iyi, pastor, kuti rudzi rwevaAmareki ndoda kuti ruzoparadzwa. Chimboenda henyu munosvika kuKenani, kana maane minda yenyu mavaka, please muzodhila nevaAmareki. ndo basa raari kutumwa iri. But pakaenda mambo Sauro, mufundisi, haana kunoita zvataurwa izvi. Muri kuona kuti nyaya yange yakatsidzwa kare. Mwari achitoti vanhu ndatova makara, please ndoda vadhiliwe navo. Iye kwaakuenda kuya kunorwa nevaAmareki, ndobva aenda kunorwa nevaAmareki. But haana kuparadza zvinhu zvese. Akasiya dzimwe mombe dzakakora. Ndobva asiya namambo wacho wevaAmareki ari mupenyu. Hanzi ndobva achiitira izvi. Ndobva Mwari, chiverengai handei pana 1 Samuel papo muone. Verengai verse 7 kusvika pa9. 1 Samuel 15 verse 7 kusvika pa9. Verse ya 7. Ipapo Sauro akaparadza vaAmareki kubva paHavira kusvikira paShuri, pakatarisana neIjipita. Akabata Agagi mambo wavaAmareki achiri mupenyu, akaparadza vanhu vose chose neminondo inopinza. Asi Sauro navanhu vakarega Agagi namakwai akaisvonaka, nedzimwe mombe nezvimwe zvakakora namakwayana nezvose zvakanga zvakanaka, vakaramba kuzviparadza chose. Asi zvose zvavakazvidza zvakanga zvisino kunaka ndizvo zvavakaparadza chose. Kana vateereri mateerera pastor pavanga vachiverenga, muri kunzwa panzi vakaramba kuzviparadza. Bhaibheri riri kuburitsa pfungwa yekuti vanyatsoudzwa unzi paradzai, but ivo vazonoona dzakakora, ndobva vati idzi isai pasaidi. Namambo wacho wevaAmareki ndobva vamusiya ari mupenyu. Ko vaimusiyirei ari? Handizozive pana mambo, asi tsika yaiveko nguva iyi. Ndofunga mambo yaive wei yekuti usikoratidza vasara kumusha kuti tamukunda uyu, kana muchifunga ndine nhamba, because Sauro aive nemanyawi.
Saka idzo dzakakora idzo muchazoona kuti vaisirei dziri dzipenyu pandima yamuchaverenga. But Mwari akabva ati nhaiwe Samueri, ndiyaive muprofita waMwari, munhu uyo watakazodzaka atoramba kunditeerera. Hanzi Samueri akarara chinamata pasta kunamatira Sauro kuti kuchiko munhu audzwa zviri straight unzi paradza zvese. Saka hanzi kwaedza Sauro anga asina kugadzikana. Hanzi aifamba cross country nyika yese kuratidza kuti mandinzwa here ndakabva kuhondo kuyauko. Handobva asangana naSamueri. Kwakubvunzwa unzi ko rwendo rwakafamba sei? Zvikanzi Mwari ngaaropafadzwe. Takaita zvamakatiudza. Zvikanzi iwe uri kuti kudii kwewe? Zvikanzi Mwari ngaakudzwe. Takaita zvamakatiudza zvese. Verengai munzwe pavhesi 13 na 15. Muna Samueri 15 imomo. 1 Samuel 15. Verse 13 kusvika pa15. Verse ya 13. Yes. Samueri akasvika kuna Sauro. Sauro akati kwaari, Jehovha ngaakuropafadze. Ndaita sezvandakarayirwa naJehovha. Samueri akati, ko kuchema uku kwamakwai munzeve dzangu nokukuma kwemombe kwandinonzwa kunoti kudiniku? Sauro akati, vabva nazvo kuvaAmareki, nokuti vanhu havana kuuraya makwai akaisvonaka nenzombe kuti vabayire Jehovha wenyu, asi zvimwe zvose takazviparadza chose. Mazoona reason yacho mainzwa yanzi kudii? Hanzi takaregerera kuti tigosvikozviita zvipiriso kuna Mwari. Muri kuona zviri kuitika vateereri? Hanzi paradza zvose. Ivo ndobva vati no, idzi dzakanyanyokora idzi ngatisevhe dzedu dziri kumatanga. Tishandise dzatawana idzi kuitira kuti tigodzibayira kuna Mwari. Varida kunamata Mwari asi havasi kuteerera Mwari. Mwari atiparadza, ivo vari kuti ayewa izvi hatinoda kuparadza, toda kuzvishandisa kukunamata imimi Mwari wacho. Zvikanzi nemuprofita waMwari Samueri, ndiri kunzwa kukuma zvikanzi izvo aiwa izvo hazvina kuurayiwa izvo. Hati muri kuzwa here? Asi ari kuti ndaita zvandakadii? Zvandakaudzwa. Chiverengai kutangira vhesi 18 musvike pa21 muone mafambiro ari kuita nyaya. 1 Samuel 15. Vhesi 18 kusvika pa21. Vhesi ya 18. Jehovha akakutuma parwendo akati, enda uparadze chose vatadzi ivo vaAmareki, urwe navo kusvikira vapera. Zvino wakaregereiko kuteerera inzwi raJehovha? Asi wakamhanyira zvakapambwa, ukaita zvakaipa pamberi paJehovha. Sauro akati kuna Samueri, zvirokwazvo ndakateerera inzwi raJehovha, ndikaenda nenzira yandakanga ndatumwa naJehovha. Ndikauya naAgagi mambo wavaAmareki, ndikaparadza vaAmareki chose. Asi vanhu ndivo vakatora zvakapambwa, ivo makwai nenzombe, nezvakanaka pazvinhu zvakanga zvatsaurwa, kuti vabayire Jehovha Mwari wenyu paGirigari. Ari kuita nharo mukuzwa handisirini. Ari kutonzi aiwa wange wanzi unodai iwe ndiwe mambo ari kutungamira. Iye akuita kunge zvinonzi akakundwa nepeer pressure. Alright, kuti vanhu vamukunda simba. Kuti vanhu handikunda simba ndo vati izvi handei tinozviita zvipiriso kuna Mwari. Asi ini ndakateerera. Zvikanzi aiwa kutoita ikoko hakuzi kuteerera. Amino kwamuri vateerera hazvisi hazvo pachidzidzo. Peer pressure haifaniri kuita kuti musateerere Mwari. Kureva kuti zvaunokurudzirwa nemabhururu ako. Nemabhururu ako. Kuti inini hangu ndatonyatsozinzwa zvinodiwa naMwari, but kungoti kumba kwedu anodai, kungoti shamwari dzangu dzinodai. Saka chandoda kuti muone mufundisi, muri kuonera kuti mambo uyu aratidzwa paakanganisa. Kunzi ndati muparadza. NaSamueri aratidzwa. Aparatidzwa haazi kubvuma. Alright. Muri kupaonaka? Ane tsanangudzo dzake. Ane tsanangudzo, ndobva aratidzwa futi. Ndobva aramba achiti aiwa handini, vanhu vauya nazvo. Saka zviri kuita mambo Sauro mufundisi, zviri kunosvika inonzi disobedience. Handitika ndo yaatanga aita. But nengarei kuti ari kuoneswa, oramba achiita nharo. Inoenda imwe stage inenge yakunzi rebellion. Amenoti mungati kudii? Saka pekutanga chatanga kusateerera. Alright. Then panharo dzaaita idzo ndo dzaakuenda padanho rekumukira Mwari. Kumukira, kupanduka, rebellion.
ndo mafambiro ari kuita. Saka inzwai ichitsanangurwa nyaya, saka aramba ari kuti ndakateerera. Onzi kuagage mupenyu uyu nezvipfuyo kuti aiwa vanhu vati ngatiuyei nazvo tiite zvibayiro kuna Mwari. Muri kuona here kuti nemi wateereri rebellion iri kuitwa namambo Sauro nevanhu ari kuiita achiti nekuti ndoda kuzonamata Mwari nemhuka dzandisina kuuraya. Haasi kuita rebellion kuti arida kunopira midzimu. Ari kutoita ari muchechi. Ari kuita ari muchechi, exactly, ndo language yacho chaiyo. Ari kuita rebellion ari muchechi. Kuti zvataurwa haasi kuzviita, but zvaari kuita zviri wrong. Ari kuti ndiri kuzviitira imimi Mwari wacho futi. Saka nyaya yacho inobva yanetsa. Ndoda kuti muone mafambiro ainoita. Chiverengai verse 22 na 23. Munzwe mashoko anotaurwa ipapo. 1 Samuel 15. Yes. Verse 22. Samuel akati, ko Jehovha ungafarira zvipiriso zvinopiswa nezvibayiro sezvaanofarira kuteerera inzwi raJehovha here? Tarira, kuteerera kunokunda zvibayiro, nekunzwa kunokunda mafuta amakondopo. Nokuti kumukira Jehovha kwakafanana nechivi chokuvuka, uye kusindimara kwakafanana nokunamata zvifananidzo neterafimu. Zvawakaramba shoko raJehovha, naiye wakurambavo kuti urege kuva mambo. Manzwa kuti pakunzi kusindimara ka. Ari kunzi disobedience nekusindimara kwawaita zvatoo similar to witchcraft. Kureva kuti kusateerera kuri kufananidzwa neuroyi. Neuroyi. Ndizvo muchazoona pandima imufundisi. Nemi wateerere kuti zvinozonosvika pauroyi pakudii. Haasi kuteerera. In other words, topa muenzaniso kuti iko pasi. Alright, ngatipe wakajairika unozikanwa nevateereri vedu. Nyaya yekudzosera chegumi kuna Mwari. Kuti panonzi 1/10 ndeyaJehovha. Iwo wonyatsodzidza. Wobva wati asi inini ndoda kutopa 1/10 iyoyo pane vanhu vandakaona vanotambura. Ani munoziziva here kuti kupa vanotambura zviri mubhaibheri. Asi havapiwe 1/10 chegumi ndechaMwari. Iwo bva wati aiwa, but still ndiri kutobatsira vanhu vaMwari. Irebellion iyoyo. Uri kuzviita uri muchechi but hausi kuda kuteerera zvakataurwa. Ani mukona ndozvikunzi zvinonofanana neuroyi. Saka zvanetsa kudaroka. Sauro akazoudzwa. Akanzi zvazvaakuita ka iwe hauteereri. Mwari akubvisa umambo kwauri, akupa kune mumwe anoteerera. Saka paakaona kuti chikunja chakuenda manje, ndo paakaita kunge ateerera, yet it was just regret. Ingoverengai munzwe tisatanzwa kambo, muverenge pana vesi ya 24 kusvika pa 29. Ya 1 Samuel 15. Verse 24. Ingosvika pa 25. Ipapo Sauro akati kuna Samuel, ndakatadza, nokuti ndakadarika murayiro waJehovha uye namashoko enyu, nokuti ndakatya vanhu ndikateerera manzwi avo. Zvino ndinokumbira kuti mundikangamwirewo zvivi zvangu, mudzoke neni ndinamate kuna Jehovha. Chimboimira yakadaro. Tosikotangira ipapapo. Vateereri, rambai muri pachirongwa. Kuzoti
Tinomuchingamidza yavateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Ungazive sei kuti chechi ine mweya waMwari? Yes. Saka patasira pastor, mambo Sauro anga aratidzwa kukanganisa kwaaita nemuprofita Samuel, haana kuteerera. Ndobva aratidzwa futi kunzi Mwari haanyanye kufarira masacrifice, chaanonyanyodai obedience. Haana kuteerera. Kusvika atozodzwa kunzi kusindimara kwauri kuita zvakafanana neuroyi. Saka zvadaro audzwa manje kuti Mwari akubvisa umambo kwauri, akupa mumwe. Ndopaakaona kuti nyaya iyi yakutokonzera kuti ndishaye umambo. Zvikanzaiwa chiregei kudaroka pamberi pevanhu. Papakawanda vanhu. Zvikanzaiwa chiregei kudaro. Saka ukazoverenga nyaya yacho yese ichipera vateereri, akatozobata bhachi remuprofita. Ndobva rabvaruka, zvikanzi kubvaruka kwaraita watobvarurwa umambo hausipo, zvikanzi please chiregei kudaro pamberi pevanhu. Saka Samuel akatozoona zveshuwa hazvichaite. Kwakungoita kunge vachiri chinhu one, but achinyatsoziva kuti mambo havateereri. Saka chiverengai munzwe magumo acho pavhesi ya30 na31. 1 Samuel 15 verse 30 na31. Ipapo iye akati, ndakatadza hangu, asi ndikudze henyu pamberi pavakuru vangu napamberi paIsraeri. Mudzoke neni ndinamate kuna Jehovha Mwari wenyu. Naizvozvo Samuel akadzoka akaenda naSauro. Sauro akanamata kuna Jehovha. Muri kuona kuti munhu anotya vanhu kupfuura Mwari. Aona kuti manje muprofita waMwari, because aiziva kuti Samuel muprofita waMwari. Saka dai muprofita akabva atongoenda akatsamwa, zvaibva zvaoneka kunyika yese kuti mambo wedu vasiwa nemuprofita. Saka mubva chema zvikanzi chingodai, but muri kuonera kuti vanhu ndo zvatinenge tiri, kuti kuvanhu toda kuti zvisaite unge problem, asi kuna Mwari hatidi kugadzirisa marelations edu. Saka nyaya yacho yakabva yapera yakadaro. Kubvira day iroro havana kuzoonana Samuel naSauro kusvikira achifa. Saka ndoda kuti muchiona manje kuti nyaya yedu ibude zvakanaka, kuti ungazive sei kuti chechi ine mweya waMwari. Ndoda kuti muone zvakachiitika kuna Sauro mushure mekusindimara uko. Kuti bhaibheri rinoti kudii. Takatarisa nyaya yemweya manje, mweya mutsvene waMwari. Taakuverengerwa pana 1 Samuel 16 vhesi ya13 na14. 1 Samuel 16 verse 13. Ipapo Samueri akatora gonamombe ramafuta akamuzodza pakati pehama dzake. Mweya waJehovha akauya pamusoro paDhavhidhi nesimba kubva pazuva iroro zvichienda mberi. Zvino Samueri akasimuka akaenda Rama. Zvino mweya waJehovha wakanga abva kuna Sauro. Mweya wakaipa wakanga watumwa naJehovha ukamuvhundutsa. Right. Kana mateerera zvakanaka vateereri, pabuda pfungwa yekuti Mwari akabva anozodza Dhavhidhi kuti ave mambo. Ndobva panzi mweya waMwari wakabva waenda pana Dhavhidhi munguva yaakazodzwa kuti ave mambo. But pabva panzi futi nevhesi renge richiteera, mweya waMwari wakabva kuna Sauro. Pakabviswa mweya waMwari kuna Sauro, pakabva pauya mweya waimutambudza, mweya wetsvina. Saka nyaya kadiki katadzidzaka zviri kunesa pachena kuti kusindimara kwakaitwa namambo Sauro kwakabvisa mweya waMwari paari, ndobva kwatendera kuti kuye mweya wetsvina paari. Isaiwo nemashoko enyu pastor. Kuti kusateerera kwaakaita kwakatsamwisa Mwari. Saka ndo zvakaita kuti mweya mutsvene waMwari ubve kuna Sauro. Nekuti mweya mutsvene haagare pamunhu asingateerere. Saka asi munhu hapana anogara asina mweya uri paari. Yes. Saka pakangobva mweya waMwari, mweya wakaipa wakabva wauya paari. Exactly. Saka patiri kudzidza kuti ungazive sei kuti chechi ine mweya, kana kuti munhu uyo ane mweya waMwari, ngazvibva zvajeka kwamuri vateereri kuti hapana pasina mweya. Alright. Hapana pasina mweya, but situda pane mweya wani waMwari. Plus pamwe pastor mati mweya waMwari haugare pamunhu asingateereri. Ndizvozvo, but vandudzai muti anosindimara. Nekuti dambudziko rakaita mambo Sauro nemuvateereri harisi rekuti haana kuuraya makwai ese. Apa anga atovhiringa. Akazoita dambudziko pakunzi audzwa kunzi wakanganisa.
iye ndobva aramba iti handina kukanganisa, achiedza kutsvaga tsanangudzo. Saka kumbokundikana hachisi chinhu chekuti tibva tati chinobvisa mweya waMwari pauri, but kusindimara waratidzwa kunzi apa pane era, iwe uramba uchiti pari correct, ndo zviri kubuda mundima iyi kuti mweya waMwari unobva, pobva pauya mweya wetsvina. Iwo mweya waMwari unopiwa vanhu vakaita sei pastor? Apa taona chinoubvisa, kusateerera nekusindimara. Ukangobva hausare uri vacant, panouya mweya wetsvina. Ko iwo unombopiwa vakaita sei mweya wamutsvene uyu? Mabasa 5 verse 32 pastor. Mabasa 5 verse 32. Yes pastor. Isu tiri zvapupu zvamashoko iwayo nomweya mutsvenewo wavakapiwa naMwari ivo vanomuteerera. Right. Saka condition imwe yakutobuda panapa vateereri, tombosiya pekuti unobva zvazoita sei. Taakutanga kwekutanga manje. Mweya mutsvene unopiwa ivo vanomuteerera. Kuti kudii pastor? Kuti Mwari ane zvaakarayira zvinofanira kuitwa nevana vake. Yes pastor. Saka mweya mutsvene unopiwa kuti ubatsire vanhu kuita zvinodiwa naMwari, asi unopiwa vari kuda kuzviita. Yes. Saka vasingadi kuita zvinodiwa naMwari, mweya mutsvene haana chikonzero chekugara mavari. Yes. Saka ungazive sei kuti chechi ine mweya waMwari? Chekutanga ndechekutoti kana iri kushingaira kuita zvakarayirwa naMwari, so far panoradzwa kuti Mwari anotendera mweya wake mutsvene kushanda nemunhu iyeye kana nekereke iyoyo. Zvinenge zvichiita kaitiro kapi? Pane rimwe ndima mubhaibheri pastor, pana John 14, ine kakutsanangura kainoita nyaya iyoyo yekuteerera nemweya mutsvene. John 14 verse 15 kusvika pa17. John 14 verse 15. Kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu, neni ndichakumbira Baba, vachakupai mumwe munyaradzi kuti agare nemi nokusingaperi, ndiye mweya wazvokwadi. Nyika haigoni kumugamuchira nokuti haimuoni kana kumuziva. Imi munomuziva nokuti ugere nemi, uchava mukati menyu. Ameno, kana mabata pfungwa dzakakosha idzi pastor. Patanga panzi kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Right. Handitika? Ndobva pazonzi neni ndichakumbira kuna Baba, vokupai mweya munyaradzi. Ndo Holy Spirit yatinotaura. Zvikanzi nyika haigone kumuziva nekuti haimuone, asi imi munomuziva nekuti agere mukati menyu. Saka pfungwa dzabuda apa pastor yekutanga ndeyekuti chinoda kutanga chaitwa kuita mitemo yaMwari. Okay. Saka munhu ngaanzwe chidiso chekuita zvinodiwa naMwari. Munhu zvese nekereke. Okay. Because tikuti asa kereke nemunhu. Alright. Saka munoziva kuti pastor kuti kune zvimiro zviri munyika yezvino zvekuti vanhu vari comfortable kuita mitemo yechechi kupfuura yaMwari. Muri kunyatsorevei mufundisi? Kuti pane zviga netunhu tunofana kutedzwa twekuti ukaona vanhu vachitedza unogona kutofunga kuti zvine vhesi. Ndogona kushaya hangu zviri zvisungo zvemuchechi. Zviri zvisungo zvemuchechi asi zvisina kana tsigiro yeBhaibheri. Zvine tsigiro yeBhaibheri vanhu vasingaite. Saka pfungwa yandoda kungoburitsa apa ndeyekuti chimwe chinoita kuti Mwari atipe mweya wake mutsvene kuchengeta mitemo yaJesu yaMwari, kwete zvisungo zvevanhu. Ndogona kushaya yangu muenzaniso. Chechipiri, hanzi kana madaro zvinova nyore kuna Jesu muumwari hwavo kuti vatendere mweya mutsvene ushande nevanhu vakadaro. Zvikanzi chimwe manje pari trick patoda kunyanyaita, hanzi nyaya yemweya mutsvene nyika haiuzive mweya mutsvene because haiuone. Kuti iwe kupastor? Nekuti mweya mutsvene ndiMwari. Yes pastor. Saka kana vanhu, kana zvichinzi nyika, hazvisi kurehwa ivhu nemiti. Right. Zviri kurehwa vanhu vasina chekuita naMwari. Yes. Havangamuzive because havanei naye. Right. Kunyangwa arimo mukati menyika. Havanei naye. Havanei naye. Pazotaurwa futi imwe pfungwa yakakosha vateereri. Hanzi chimwe chinoita kuti nyika kana kuti ruzhinji rwevanhu musazive kuti apa pane mweya mutsvene waMwari ndechekuti mweya mutsvene haoneke. Kureva kuti haaite
nduti kudiko aite maactions atajaira aite maaction atajaira toti kudii pastor kuti vanhu ka vanoasosieta pane mweya mutsvene waMwari ka paine zvaiitika zvatonyatsooneka nemaziso voti hei anenge akonzeresa zvimwe zvinhu kuti zviitike vanhu voti hei saka kwavari vanhu vanobva vati chii mweya mutsvene waMwari saka uyu wemubhaibheri wabva wati nzvee uyu kwanje uyu hanzi auonekesa izvo auonekesa izvo hanzi saka vanhu vakawanda paine confusion yekuti mweya mutsvene ndeupi hanzi haunyanyeite tunenge tumaaction twakadaro but hanzi kune vanonamata haizi problem because ugere mukati mevanotenda patsanangure ipapapo kureva kuti mweya mutsvene hatifaniri kuutsvaga mune zviitiko zvekuti kana pakaitika chakati kunge masaramusi kana toti ndo pane mweya waMwari asi mweya mutsvene unouya pavatendi vanoteerera Mwari. Yes. Saka chimwe chinhu chinoratidza kuti uripo kuteerera kunenge kuchitoita vanhu. Ukangoenda kuma-action manje ka unopesera wakuziva pasiripo because hanzi nyika ndo inotoda zvinooneka. But imimi vekuchechi musatsvage zvinoonekwa nekuti mweya mutsvene anoswogara mukati menyu. Kureva kuti panogona kuitika ma-action asiyo mweya asipo because hanzi condition yake hombe yekuti vateereri mubate anouya pane vanoteerera, anopiwa vanoteerera. Maybe pfungwa iyo iverengei kuna 1 John chapter 3 verse 24. Unochengeta mirayiro yake unogara maari, naiye maari. Ndizvo zvatinoziva nazvo kuti unogara matiri nomweya waakatipa. Iri vhesi riri kubva raita kunge rapedza urukuro. Marinzwo vateereri, hanzi ndizvo zvatinoziva nazvo kuti mweya wake unogara matiri kana tichichengeta mitemo yaMwari. Maiona proof isingarasiseka. Tikatsvaga proof yaine ma-actions kana kuti mamiracle kana kuti zvinovhundutsa maziso zviya tinorasika. Why pakakosha pasi? Because zvabuda mundima yamaverenga yakuti munhu haagare pasina mumwe mweya uripo. Alright. Kureva kuti hapana kana pasina mweya waMwari pane mweya wetsvina. Pane mweya wetsvina. Saka waMwari uri kubva wati inini hangu ndinoshanda nevanoteerera. Hani mazvonaka vane shungu yekuita zvarayirwa naMwari. Kureva kuti pakazoita zvimwewo asi first condition ichishayikwa pane paakutyisa pasi. Pane paakutyisa. Verengai munzwe ichitsimbidzwa pana 1 John 2 vhesi ya 4 na 6. Johani wokutanga 2 vhesi ya 4. Uyo unoti ndinomuziva asingachengeti mirayiro yake murevi wenhema, zvokwadaizi maari. Uyo unoti ndinogara maari unofanira kufambawo sezvaakafamba iye. Hanzi hazvigone kuti titi nini because vhesi rekutanga rati vanotungamirirwa nemweya ndo vana vaMwari. Zvikabva zvanzi nevhesi ramaverenga manje hazvizoitewo kuti munhu afamba achiti ndiri mwana waMwari ndine mweya wake asingateerere. Hanzi panobva panetsa. Saka kubhalansisa nyaya iyi John 4 verse 21 na 23. John 4 verse 21 na 23. Jesu akati kwaari, mai, nditende kuti nguva inouya yamusingazononamati Baba pagomo iri kana paJerusarema. Asi nguva inouya nazvino yatovapo yokuti vanonamata nezvokwadi vachanamata Baba mumweya nezvokwadi, nokuti Baba vanotsvaka vakadaro kuzomunamata. Vanhu vari kutsvagwa naMwari yezvino izvi vateereri, vanhu vanonamata mumweya nemuzvokwadi. Vanhu vanoteerera. Hanzi ndo vanhu vari kutsvagwa naMwari. NdiJesu aitaura nemukadzi muSamaria. Nyaya yavanga vaita kanenge kakupesana ndekekuti mukadzi uya aizwa kuti Jesu muJudha vanonamatira kuJerusarema. Ivo semaSamaria vane gomo ravo ravaikoshesa. Saka panga pari kuita nharo dzakadaro zvikanzi aiwa nyaya iri kutsvagwa naMwari ka mweya waMwari auye zvichienderana nekuti uri panzvimbo ipi. Imimi apa masara pasta musabvumira hamusi kuziva zviri kuitika mazuva ano. Mazuva ano mweya mutsvene zvauri kuitwa pasta kana zvichitaurika unogona kunzwa kunzi shamwari ningi paakabva kwakati akauya ane gift of the Holy Spirit.
ende vanenge vachitota kuita sokuti kune kwairi kunotorwa here. Kuita sekunge Mweya Mutsvene uri kunotorwa kana kuti kuNigeria. Alright. Ani mazonaka. Saka ndo pari kudzina Jesu nyaya yacho haidaro baye Mweya Mutsvene. Haizi yekuti pagomo iri kana kuti paJerusarema. Kune pamwe pekutoti unogononzwa munhu achiti inini ndofana kuti ndiwane Mweya Mutsvene, ndoda kurara ndichichema kuna Mwari mugomo. Ani mazonaka. Saka nyaya yemweya mutsvene pasitaka ine kakukonfyuza. Saka muri kuona Jesu ari kuiswa tanora kuti aiwa haizi nyaya ine chekuita kuti nemakomo kuti mugomo rekwakati kubako rekwakati unonodzoka wane the Holy Spirit, Mweya waMwari unopiwa vanoteerera vanonamata mumweya nemuchokwadi. Chiverengai pekupedzisira munzwe tinzwe kambo pastor. Mabasa 2 verse 37 na 39. Mabasa 2 verse 37 kusvika pa39. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakabayiwa pamwoyo, vakati kuna Petro nokuna vamwe vaapostoli, varume hama, tichaiteiko? Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nomumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukangamirwe zvivi, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene, nokuti chipikirwa ndechenyu navana venyu navose vari kure vanozodanwa naShe Mwari wedu. Vateereri, Mweya Mutsvene Mwari agara anotoda kutipa kutendeuka, munhu wobhabhatidzwa. Hanzi neBhaibheri munobva mapiwa the gift. Igift kungopiwa pachena. Hazvisi zvekutravhela kuenda kunyika iri kure. Hazvisi zvekurara munhu uchiimba uchichema kuna Mwari uchidaro. Maconditions aiswa pachena. Teerera ivhangeri kana rasvika, munhu wotendeuka, munhu wobhabhatidzwa, wobva wapiwa chipo chemweya mutsvene. Rambai muri pachirongwa timbonzwa kambo. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Ungazive sei kuti muchechi mune mweya waMwari? Toda kuenderera mberi ezvino zvatoita mufundisi. Ngatidzokei pana mambo Sauro uya timboongorora zvishoma. Pane pfungwa yandoda kuti tione kuti mweya waMwari kana usipo pane mumwe unenge uripo wetsvina. Tione mashandiro azvinoita. But tangai maverenga pana James chapter 2. James chapter 2 verse 10 to 11. James 2 verse 10. Nokuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete wava nemhosva kune zvose. Nokuti iye wakati usaita upombwe ndiyewo wakati usauraya. Zvino kana usingaiti upombwe asi uchiuraya wava mudariki womurayiro. Zvatoda kutiona apa iBhaibheri rikuti pakuchengetwa kwemitemo Mwari anotasira kuti ichengetwe yese yakadaro. Mitemo yaMwari yakawanda, but maybe for this discussion ngatingotora mishoma mitemo ine 10. Mwari anenge aitasira tomboti iri 10 kudaro, inoda kuchengetwa iri 10. Ende Bhaibheri rabva rati ukatyora mumwe chete watyora yese.
pandaidzidza nyaya yamambo Sauro zveshuwa ndakabva ndaona kuti pakutyora 1 zvinolidha kunotyora mimwe. Mirai tingomhanya ipapo muone. Dzokorai vhesi iyaya iri kuna 1 Samuel 16 ka vhesi 13 kusvika pa14. Samuel wokutanga 16 vhesi 13 to 14. Ipapo Samueri akatora gonamombe ramafuta akamuzodza pakati pehama dzake. Mweya waJehovha akauya pamusoro paDhavhidhi nesimba kubva pazuva iro zvichienda mberi. Zvino Samueri akasimuka akaenda Rama. Zvino mweya waJehovha wakanga abva kuna Sauro, mweya wakaipa wakanga watumwa naJehovha ukamuvhundutsa. Pabva mweya waMwari pana Sauro, vateereri, ndopabva pauya mweya wetsvina waimuvhundutsa. Ndopandiri kuda pekuvhunduka apa. Ndoda kuti muchitoona kusiyana kwemashandiro acho. Hatina hedu kuverenga ndima yacho. Wamwari unopa peace. Peace toti kudii? Peace unopa rugare, runyararo, kugadzikana. But umwe wacho uyu uri opposite, unovhundutsa. Haugadzikane ba. Mukatotarisa muupenyu hwevanhu mufundisi, vanhu havana kugadzikana. But vanenge vachiti vaudzwa nemweya. Saka umwe wacho usiri waMwari unovhundutsa. For example, makamboerengere nyaya yepastor yekunzi Jesu ari mubhoti kwakamboita mafungu. Akapotsa anyudza bhoti aina vadzidzi vake. Akati kudii? Akati musatye. Munoziva here kuti dai uri umwe mweya ipo paya waigona kutotaura chikonzero kuti sei kwaita storm. Kuti papa Satani angaida kukunyudzai, mungadai mapera mafa. Muri kuona zvinoitika. Kaitiro kaMwari hakasi kekuvhundutsa, kutyisa kuti munhu agare achingotya bedzi. Saka wakaipa manje mweya wautsvina uyu unovhundutsa. Mirai muone zvenge zvaakuitika muupenyu hwaSauro. Handei pamberi muverenge munzwe pana 1 Samuel 28. Verengai vhesi 1 nevhesi 3 kusvika pa5. Samuel wokutanga 28 vhesi 1. Zvino namazuva iwayo vaFiristia vakaunganidza hondo dzavo kuzorwa naye vaIsraeri. Akishi akati kuna Dhavhidhi, ziva kwazvo kuti unofanira kuenda neni nehondo iwe navanhu vako. Verse 3. Zvino Samueri zvino wakanga afa. VaIsraeri vakanga vamuchema vamuviga paRama imo muguta rake. Sauro akanga abvisa panyika masvikiro navavuki. Zvino vaFiristia vakaungana vakavaka misasa yavo paShunemi. Sauro akaunganidza vaIsraeri vose, ivo vakavaka misasa yavo paGiribhoa. Zvino Sauro wakati achiona hondo dzavaFiristia akatya, mwoyo wake ukadedera kwazvo. Muri kuona zvaakuitika paari. Akutya achidedera, asi mukadzidza mumashure ane hondo dzaakatomboita dzaityisa, dzaanga ine peace. Bandenga rekuti paakushanda mweya wetsvina, angowo munhu ari kugara achidii? Achitya, achivhunduka. Amene hazviko here kwamuri vateereri kuti kune vamwe vanhu vokuti anenge achingovhunduka, kuchingoedza bedzi, kasaundi kaanzwa usiku ari kuvhunduka bedzi. Wopedza arota kuvhunduka bedzi, kutya bedzi chese. Pastor ameno ndingashaya mienzanzo, but vari kuvanhu vakadaro pastor anenge achingovhunduka bedzi. Saka zvinoita mweya wetsvinaka, unoti ukakuvhundutsa unokutyisidzira kuti uende kumwe kunhu. Paunoenda ikoko futika unovhundutswa futi. Murikuona gemu racho zvainoita. Unotanga wavhundutswa uri 1. Zvokupa kutyaka woti gandinobatsirwa kumwe, ikoko unovhundutswa futi. Saka Sauro hanzi anga ambouraya n'anga nevaroi, but hondo yauya ari kuvhunduka. Verengai vhesi 6 na8 pana 1 Samuel 28. Samuel wokutanga 28 vhesi 6 na8 kusvika pa8. Vhesi ya 6. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura, kunyange pakurota kana neurimi kana namaprofita. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, nditsvakirei mukadzi unosvikirwa ndiende kwaari ndinomubvunza iye. Varanda vake vakati kwaari, tarirai kuno mukadzi unosvikirwa paEndori. Sauro akazvishandura, akafuka dzimwe nguo akaenda. Iye navamwe varume vaviri vakasvika kumukadzi usiku, akati, ndivukirewo nomweya unokusvikira, undikwidzire wandichakuudza. Aenda kun'anga. Maona kwaazoenda. Ameno pastor, ndoda kuti muzoisa nemawedzi enyu kuti zvijeke. Muri kuona kuti Sauro akaudzwa nemuprofita Samuel kunzi kusindimara
kwakafanana nekuvuka nekuroya. Right. Ndiye angambobvisa vavuki nevaroyi achiri kuteerera. But kusindimara kwakabvisa mweya mutsvene waMwari paari. Ndobva kwauyisa mweya wetsvina unovhundutsa. Right. Wazopedzisira wamusvitsa kuvavuki. Kwaamboudzwa nemuprofita uya. In other words, kuti chatanga chiri chivi chedisobedience. Paanzi uraya zvese haana kuteerera. Aita half obedience akasiya kumwe. Ndobva panzi naJames ukatyora 1, chenjerera uchatyora yese. Iye watanga ari wekutyora ndoongoti haana kuuraya zvese. Vanhu muri kuona here kuti ezvinoizvi atozopedzisira akuenda kun'anga. Nekuti mweya mutsvene waMwari wabviswa. Chaakutungamira mweya wetsvina ameno isai nemamwe mavara kuti muone kuramba achienda kuri wese kwaari kuita. Namamwe manzwi zviri kubuda apa vateereri ndezvekuti ukaudzwa naMwari kuti ita chakati kana kuti usaite ichi, iwe woita chiri kunzi usaite chacho, uri kuzvibvisa pakufudzwa naMwari. Saka uchizviisa mudanga raSatani, mweya yakaipa ndo inochitanga kukufudza. Mweya yakaipa kana ichikufudza inokutungamirira kunowedzera pane zvisingadikwi naMwari. Exactly. Unoramba uchienda kuri wese. Saka izvi zvinotatomona afanana nen'anga. Asi zvakatanga kuri kusindimara. Chakamuurayisa chi 1 Chronicles 10 verse ya 13. Inotiyo, naizvozvo Sauro akafa nokuda kwokudarika kwake kwaakaitira Jehovha, vuye nokuda kweshoko raJehovha raasina kuchengeta, vuye nokuti wakatsvaka mano kusvikiro kubvunza naro. Ndo zvakamuurayisa. Anga azoenda kusvikiro. Isaiah 8 verse 19 na 20. Verse 19. Zvino kana vachiti kwamuri bvunzai masvikiro navavuki vanorira nokuita seveseve, ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Ko vanofanira kubvunza vakafa pamusoro pavapenyu here? Dzokerai kumurayiro nokuzvipupuriro. Kana vasingataurise zvinoreva shoko iri, havangavi nechiedza chamangwanani. Saka pana Bhaibheri riri kuisa rimwe boka rine mumwe mweya asi usiri mweya waMwari. Hanzi iboka rinobvunza vakafa. Uko hakuna mweya waMwari uko. Kune mumwe wacho. Nevanobvunzira masvikiro. Pazotaurwa rimwe boka pastor. Ranzi vanorira nekuita zeze. Ndofunga kwamuri vateereri vanhu vanorira munovaziva. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti ikoko hakuzi kwemweya waMwari. But unfortunately pastor, pane vanorira ndo parutofungonzi pane mweya waMwari. Hamusati mambozvisangana here imi zvekuti muchitaura nemunhu kuti ko handeika kuchechi, munhu oti chechi yenyu ine mweya here? Hamusati mambozvisangana here? Vanenge vachirevei ipapo? Vanoda mweya kaiyo inonovaudza kuti zvakamira so, ndiri kuona kwauri kuenda mangwana zvakadai. Inovavukira. Iwoyo ateerera hauzi mweya waMwari. Mweya inokuvhundutsa iya, ndiri kuona gomba kumberi kwako, ende ndiri kutoratidza kuti pane mweya wangu asimuka, pane varida kuti usaroorwe, pane varida kuti usaite mbiri. Unogara uchingovhundutswa chete. Wopedza mweya iwoyo kune vanorira vaya, hanzi hakuna mweya waMwari. But chakakoshera nyaya yatiri kudzidza pastor, toda kuitarisa ari mazuva ano ekupedzisira. Sei zvakakosha kuti uzoti apa pane mweya waMwari. Verengai zvakazarwa 16 vhesi ya 13 na 14. Zvakazarwa 16 vhesi 13. Yes. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu yakaita samatafi ichibva mumuromo weshato, nomuromo wechikara, nomuromo womuprofita wenhema. Nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo, inoenda kumadzimambo enyika yose kuvakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari Wamasimba Ose. Saka maverenga vhesi iri pastor, anzai mubvunzo wangu. Are miracles a sign of the presence of the Holy Spirit? Tangai maisa mubvunzo wacho mushona maupindura. Mubvunzo wamufundisi uri kuti iwo mashura nezviratidzo ndizvo here zvinoisa pachena kuti pane mweya waMwari? Yes, chipindurai. Mhinduro sekubuda kwazviri kuita mutsamba rataverenga iri kutoti mumazuva ekupedzisira, yes, mashura nezviratidzo zvichawanza kuitwa nemweya yakaipa, mweya yetsvina. Thank you. Ndo zvabuda ipapapo. Hativerenge futi zvakazarwa 13 vhesi ya 13 na 14.
zvakazarurwa 13 verse 13 na14. Yes. Chinoita zviratidzo zvikuru zvekuti chinoburutsa moto unobva kudenga panyika pamberi pavanhu. Chinonyengera vanogara panyika nezviratidzo zvachakapiwa kuti chizviite pamberi pechikara, chichiti kuna vanogara panyika kuti vaitire chikara mufananidzo chiya chakanga chiine vanga romunondo chikararama. Pfungwa yandiri kudapa iyi takamboidzidza kuti chiri kutsanangurwa pakuitwa kwemamiracles mumazuva ano ekupedzisira. But muchiprofita ichi bhaibheri rakaviga imwe nyaya yakakosha yaraiziva kuti inenge iriko mazuva ano inomislida vanhu kuti vafunge kuti apo pane mweya mutsvene waMwari. Nyaya iyi yataurwa ichinzi chinoburutsa moto kudenga. Takambodzidza chimwe chikamu chacho. Satoda kuona mubhaibheri pamwe panoita kunge mweya wakaburuka kudenga. Pangangodaro pari kuhwandirwa vanhu naSatani kuti vamhanye vachifunga kuti uku kune mweya waMwari. Handei pana mabasa 2. Pane nyaya yakaitika ipapo yepaPentecost. Endai pana mabasa 2 pastor. Ndoda kuti verenge verse 1 kusvika pa4. Mabasa 2 verse 1. Zvino zuva rePentecost rakati rasvika, vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Pakarepo kutinhira sokwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga, kukazadza imba yose mavakanga vagere. Vakaonavo ndimi dzichiparadzana dzinenge dzomoto ndokumhara pamusoro woumwe noumwe wavo. Vose vakazadzwa nomweya mutsvene, vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapuwa napo nomweya kureva. Saka bhaibheri pariri kuti chinoburutsa moto kuti chinyengere vari panyika. Bhaibheri riri kuedza kuti denha kuti endai munoverenga pakamboita unge moto waburuka kudenga. Saka musi wePentecost vateereri, moto wakaburuka dziri ndimi, ndobva wamhara pamusoro pevadzidzi, ndobva vatanga kutaura nemamwe malanguages nedzimwe ndimi. Saka bhaibheri kana richiti zvichadzokororeka kuti vanhu vanyengerwe, kureva kuti parida kuburitswa kuti pachaita nyaya ine chekuita nendimi. Yonyengera vanhu vachifunga kuti pane mweya mutsvene waMwari. Ndoda kuti pajeke pastor kuti dzinonzi ndimi nebhaibheri malanguages chaiko ariko panyika. Vanhu vasazoti panotaurwa singanzwisike vofunga kuti ndo ndimi. Kondinyai pana mabasa 2 verse ya 6 mosvika pa11. Mabasa 2 verse 6. Yes. Zvino kutinhira uku kwakati kwanzwika, vanhu vazhinji vakaungana vakakanganiswa, nokuti mumwe nomumwe wakavanzwa vachitaura norurimi rwake. Vakakatyamara vose nokushamiswa vachiti, tarirai, ava vose vanotaura havazi vaGarirea here? Zvino tinogovanzwa seiko mumwe nomumwe norurimi rwedu rwatakaberekwa narwo? VaPatia navaMedhia navaEramu navanogara Mesopotamia neJudhea neKapadhokia nePondo neAsia neFrigia nePamfiria neIjipita namativi enyika dzeRibhia dziri pedyo neKurini, navaeni vabva Roma navaJudha navaProseraiti navaKrete navaArabhia, tinovanzwa vachitaura nendimi dzedu mabasa makuru aMwari. Manzwa here malanguages ataurwa nebhaibheri? Raita shungu kutaura so many nationalities. Saka chakashamisa vanhu musi uyu pastor, vakashamiswa nekunzwa language yekumusha kwavabva ichigonekwa nevarume vekuGalili vavaiziva kuti havana kuenda kuchikoro. Bata ichinichi vakashamiswa nei pastor? Vakashamiswa nekunzwa. Zvatokwana ndoanza ndiri kuda. Vakashamiswa nekunzwa. Ko imimi sei vateereri muchishamiswa nekusanzwa? Ndokuti vanhu vateereri vedu dzimwe nguva pastor vanofunga kuti pane mweya waMwari ndepataurwa zvisinganzikwa. Mapabata ndimi dzemubhaibheri vateereri dzinofanira kukushamisa uchitonzwa kuti ilanguage. Ndo zvazviri izvi. But mumazuva ano ekupedzisira bhaibheri kuisa pachena kuti vanhu vakawanda vachakunwa vomhanya kune mweya yetsvina. Zvinenge zvichiitwa nemutoo upi? Kunenge kuchitaurwa ndimi dzisiri idzo dzemubhaibheri. Saka vanhu vobva vafunga ndo pane mweya mutsvene waMwari. Verengai vhesi rekupedzisira tioneke vateereri pastor. Pana Matthew 7 verse 21 to 23. Mateo 7:21. Havazi vose vanoti kwandiri Ishe, Ishe vachapinda muushe hwokudenga, asi unoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here? Nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here? Nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuziva. Ibvai kwandiri imi vaiti vokusarurama.
saka vanotungamirirwa nemweya waMwari ndivo vana vaMwari. Ava chiri kuita kuti vazonzi pakuguma kwenyika handikuzivei, kuratidza kuti havasi vana vaMwari. Zoreva kuti mabasa esimba avaita avari kubvunzaya kuti inga takaita deliverance, inga takaita maprophecies, inga takaita mabasa makuru esimba, hanzi vachanzi bvai handikuzivei, kuratidza kuti mumwe mweya wangu uchishanda usiri mweya waMwari. Ngatipangwarire ipapo. Pane mweya miiri, mumwe wacho mweya wetsvina, iwoyo unogona kuitisa sezvabuda zvese muchidzidzo. Pamunooneka vateereri, vakurudzirei vajoine mawhatsapp groups aya kuitira kuti zvive nyore kuti vawane zvidzidzo zviri kumashure. Tinotenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Zvidzidzo izvi nezvimwe zvakamboitika kare zvakapindura mibvunzo yakawanda. Tinogona kuzviwana zuva rimwe nerimwe kuburikidza nekuenda paYouTube mukanotsvaga Second Coming of Christ, kana kuti Pastor Rhodzi and Pastor Betera, munozviwana zvidzidzo izvozvo. Kana kuti munogona kuumba magurupu emaWhatsApp. Kana maane gurupu renyu, mokumbira mopota muchitumirwa chidzidzo zuva rimwe nerimwe segurupu muchikurukura. Mwari vatitungamirire. Kana pangaita mubvunzo kana pamwe pamungada kuti tibatsirane, tibatei panhamba dzinoteera 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera.